Yebo, mazuwayi nokuchingamidzayi muchirongwa chedu taSismele Diaries siyanipenyelela, siyajabula, siyathokoza, siyabulela impilo nenhlalakahle. Namhlanje ngike ngathi ngithi shwi kancane ngiye komalume kubogogo, ngike ngigqoke nami njengomfana ongumshana, umshana wamandebele, umshana ndimzukulu wamandebele ndimzukulu wamandebele lapha nasi timbodududzira mbichana timbohwirira sure kujoinisa mbichana kucelebrate yedu muno muSouth Africa nokune dzimwe nyika yavanotivo heritage month phansi phezulu sizama ukugqugquzela abantu ukuthi sikhumbule insuka yethu, sikhumbule imvelaphi yethu, sikhumbule isiko lethu, sikhumbule inkaba yethu, yes, sikhumbule emthonjeni lapho insuka lapho esiqala khona. So ngike ngathi namhlanje ngithi qishi kancane ngiyohlala phansi sike sincela ibele lomkhulu, ibele logogo, njengomshana sibele ibele likamalume. Hayi sijabulile namhlanje, sibingelela bonke abaphuma ngakwaBulawayo, abaphuma ngaseNkayi, eLuphane, nasezilaleni emahlathini aboGwanda ngale, yebo ilabo phuma konogogo phela. Siyanibingelela nonke neyibongo neyithakazelo zenu, Bondiweni, boNxumalo, boMafu, boSibanda, boNcube, boMpofu. Yinye into efana siyikhulume inaleyo thina njengabantu, especially abantwana bakaMthwakazi. Ndo nyathi nofana ukuthi mbotawura iyoyo nendida ukuthi mbotawura nasi nyaye mithupo yedu isukana beZimbabwe kana ukuthi isukana bentu, isukana kuno ku-Afrika, abantwana base-Afrika, ukuthi iy'thakazelo zethu zisebenza kanjani, zihlukanisa kanjani, zisixhumanisa kanjani. Now utora mthupho wokwaNcube, Ncube unozitiye Ncube kwayini ndiri mndebere ndinonzi Ncube, woenda kumashona wanendi mukanya igudo kai gudo impene nyangwe rikaita gudo rokubhuruwayo, kana rikaita gudo rokumashoko, kana rikaita gudo rokwaMupandawana, gudo igudoka eka shoko ishoko haichinji kuita shoko nokuti yakatanga kutaura chiNdebere, kana kuti yatanga kutaura chiMalawi, kana kuti yatanga kutaura chiZulu, kana kuti yatanga kutaura chiTswana, kana kuti chiSotho. Nokuti wotoona vanhu vachitozvirova gunya, mina ngumpofu, ngumndebele, mina ngumpofu. Mpofu handi mpofu ndiye mhofu here. Takakanga Mwari kuti mhofu nampofu same WhatsApp group. Nina vakampofu ngapo navakamhofu ngapa, sende linye, one root, nonke niphuma endaweni efanayo, munobva panzvimbo yakafanana. Dzivadiwa uchifamba paya, ya mina ngumndebele mampela ke mina, mbani sibonga, ngusibanda ke mina, ngusibanda, ibanda mina nomhlathi ongahlulwa lithambo, usibanda, sibanda ndiye Shumbaka, sibanda ndiye Mngonyama ka, sibanda ndiye Ndlangamandla ka kuno South Africa,
sibanda ndiye bhanda ka ika bhanda kuMalawi sibanda kumaTebeleland Shumba kuMashonaland Ngonyama kumaXhosa unoona zvakambodero muchibatanidza zvinhu muchifunga zvakanaka izvo zvimwe ndaita business nangomukomana kuwe mazuva apfuura tozoti tasvika paya tiva tabondera ndikati koiwe mutupo wangu ndinonzi Mbonambi ko mhuka yenyu vana Mbonambi inonzi chii kai imbizi ati yes wazvibona ke unofunga kuti munhu muZulu haisi hama yako iye achiti ndiMbonambi wozoti wasvika paya wotarira wouyisa kuti Mbonambi unotaugwa uyu ndiye Dhuve ka ndovana manjenjenje ka woona kuti Dhuve wenyu ukoko kuZimbabwe naDhuve weku-South Africa nanaMbonambi vokuno vana Mbizi nanaTembo vokuMozambique inongova mhuka imweka Dhuve iDhuve kana iri kuSerengeti kana iri kuKalahari kana iri KwaZulu Natal kumufolosi chandinoona ini ndofunga ndoti imwe nyaya takabatwa kumeso nayo vanhu vakatanga kukonana nokutsvaka kuzviisa muzvipoka zvitokotokotoko umwe noumwe ka unenge achida kuonekwa kuti indakasiyana nouyu indakasiyana nouyu foni yacho inongowai pandandaisa apa inongowai foni yenyu inongowai pandandaisa apa yawa futi woona kuti vanhu vanongozviisa muzvimakona zvakasiyana siyana ukaenda kunana Moyo ini ndiri Moyo chakati uyu wauya ndiri Moyo chakati uyu wauya ndiri Moyo ndizvo uyu wauya vamwe vachiri vanhu mazhila pazhe wauya